Mwazha iri kuparara kuita mapisi matatu chaiko. Ndiri pano kai, ndini baba wachinogurei ndiri pano. Kuita pieces matatu chaiwo, mapieces matatu chaiwo. Utungamiriri nekuku, umwe nekuku, vana nekuku. Chazviona kazva ndiri kutaura izvozvi izvi vanochengeta audio idzi vadzichengete mashoko iwaya messages. Kutoparara chaiko chaiko. Ndonguva yachona iyoyi. Ende makatamba nerize kupinza zanu mukati. Muchiri wapenyu nasu uno maakutanga kuti zanu paya yakanga ichiuya mamusingazvione zvakaitirwa musangano zvingani nezanu. Nhasi ndo pamaakuti Wamwazha zanu ngaisuduke pamutumbi waMwazha, zanu ngaidai ngaibve. Vanhu ndo vari kutokubatsirai nyika, but zvamaita nezanu panguva yamaita mumarari vanhu vaipondwa vachishungurudzwa. Hatina kumbonzwa kana vana Mwazha vachichema chema isu kana kutsura Mnangagwa. Zvinorwadza sei kuti vanhu vari kupondwa munyika but vatungamiriri vemakereke vari kudya nezanu, vari Mnangagwa unotopuwa gemenzi rinenge rinopfeka mutungamiriri ogara padhuze navanhu ngirikini. Zvaito kana zvinoita nono pamarange kana naWimbo na ivo varume vatatu waWimbo na Mutendi. Saka pamwe pacho inyika iri kungochemawo kuti mudhara uya uya anga achinamata achizvinamatira uya. Mweya wake dai wazorwa murugare. But chokwadi chiripo vanhu vanenge vaine question futi yezvaiitika futi mukufamba kwaita chechi yekwamwazha.